Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tiva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. I have come here on your platform because I have my own secret that I want to share with you. Saka, my sister always say kuti inini I am very weak. Hanzi, the reason as to why she thinks kuti I am very weak, it is because ndinofarira kungoudza vanhu everything that happened in our family. Saka iye akanditi there are some secrets, family secrets, dzekuti you do not need to share with other people. So isusu we grew up in Zim, but takabva tazouya kuno ku-UK soon after the passing away of our father. Uye zvekare, when we came here, our mother then told us kuti we should never be in communication again with our father's relatives. Saka baba vedu ivo, I can say kuti was someone who was very cruel. Kune vamwe vanhu vanoti baba vangu, he was a cruel and an evil man. But when I look at my father, ndingangoti my father, he was a man who really loved his family. By his family, I mean inini, my twin sister, our brother, and our late mother. Baba vangu, he was a man who was so passionate about his family. He really loved his family. Saka, the problem started when in the family pakaita two factions in the family that were fighting against each other. Baba vangu vakabva vazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachibuda muvanhu vangosara zvavo vakazvimiririra vari one. Saka when my father so kuti this was what was happening, ndopa vakabva vangotanga kungorarama upenyu hwavo vangori vega. It was all because baba vainge vaudzwa kuti since our grandfather, our father's father, he had murdered someone, paine mweya wengozi wainge uchimuka. Mweya uyu waiti kana ukamuka waibva wataura iwo uchiti wainge uchida mukadzi. Saka uyu ainge achimuka ainge achiti iye ainge achibva kuMozambique, ainge akabva kuMozambique. Paakauya muZim ndokubva azotanga kushandira sekuru vedu. So akatanga achishandira sekuru vedu sagarden boy, ndokubva azoendeswa kuplot rasekuru vedu. Akati ava kugara kuplot, then iye anoti mushure mekunge vanetsana nekuda kwepei nasekuru, hanzi vakabva vazomurova nespade, then ndokubva azofa. Ivo sekuru pavakaona kuti vainge vauraya munhu, ndopa vakabva vazomutora, vakabva vazoenda vakabva vazonomurasira mudziva. Saka mhepo yacho yainge ichitotaura ichitoratidza kuti yainge ichitoda zvekutopedza dzinza, ichiti kana mukasandipa mukadzi zivai kuti ndichakupedzai mose. Saka since this spirit wanted a wife, isusu at that time we were still very young. That was when baba pavakabva vazoudzwa by his relatives kuti ivo marelatives ababa vainge vasarudza kuti zvainge zviri nani kuti amongst us, between me and my sister, sezvo tainge tiri twin sisters, it was far much better kuti one was going to be a wife to this spirit. Baba vangu na amai vakabva varamba. Obviously hakuna mubereki anobvuma zvakadaro. When they refused that was when pavakabva vazoenda kune imwe n'anga iyo yavainge vava kudhila nayo. Saka n'anga iyi ndo yakabva yazobatsira vabereki vangu. But munongoziva kuti mumhuri kana muine mweya wengozi, umwe neumwe anenge ava nen'anga yake iyo yaanenge ava kudhila nayo. Saka vabereki vangu sandivo voga avo vainge vaine n'anga yavo yavainge vachidhila nayo. Saka vabereki vangu vakabva vazoudzwa nen'anga yavo kuti ivo kuti vange vachikwanisa kuzvichengetedza, because vainge vaine mabusinesses avo, zvainge zviri nani kuti vange vachingopiwa chikwambo. Amai vanoti baba vakamboramba, but n'anga iyaya hanzi yakabva yazoudza baba kuti there is no way yekuti unokwanisa kudzinga mweya wengozi iwewe usina chikwambo, because mweya wengozi kuti unge uchiutsikirira unofanira kutova nechikwambo chekuti iwewe unopota uchitochipa ropa, so that chikwambo icho chichinge chizokwanisa kutsikirira mweya uya unenge uchimuka wengozi. So ndo zvakaitika izvozvo. Baba naamai vangu vakabva vazopiwawo chikwambo chavo. So izvi zvinhu zvakaitika apo patainge tichiri vadiki. So chakazoita kuti tinge tichizoziva kuti zveshuwa vabereki vedu vainge vaine chikwambo, it was because taikwanisa kumuka pakati peusiku tobva tangonzwa inenge ingori hihihi panze, baba vangu vari busy vachitaura nacho chikwambo chechiya. So when we were growing up, then baba vedu ndopa vakabva vazotanga kutitorawo vachienda nesu panze. Taiti kana taenda panze paya
then inini nesister yangu taibva tazopiwa imwe hari. At that time tainge tisingatozivi kuti hari iyo yatinenge takabata inenge ine maspams emunhurume mukati, so taitongofungidzira kuti maybe zvinenge zvirimo muhari imomo anenge ari madziwa, but with time we then understood kuti anenge ari maspams. Taiti kana tabuda panze paya then taibva tazongonzwa mhepo yaingotanga kungovhuvhuta. Mhepo iyi yaibva yauya yobva yazobvuta hari iyaya, whether hari iyo inenge yakabatwa neni kana kuti netwin sister yangu, then hari iyaya yaibva yazombodisappear maybe for a minute, then ubva watoona kutoti kuhari iyaya zvandaibata zvekare. Saka vabereki vedu vakabva vazotiudza kuti ivo pavakaita mhiko dzose idzi vakabva vazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti chikwambo ichi rather than kuti chinge chichizorarama nekunwa ropa revanhu, zvainge zviri nani kuti vange vachiitirwa mhiko dzekuti chikwambo ichi chinge chichizorarama nekunwa maspams evanhurume. Vakabva vatiudza kuti chikwambo ichi vainge vakachitora as a form of protection uye zvekare nekukudza mabusinesses avo. Saka we really do not know kuti ivo vabereki vangu vainge vachimawana kopi maspams iwawawa, because amai vangu vachizonofa vaingoti handichazokuudzai vanangu, ndichazokuudzai, but havana kana kuzombotiudza amai. Saka these are some of the things that we used to see. Uye zvekare baba vangu vainge vaine dzimba dzavo 2 muHarare, saka kune imwe imba kwainge kuchigara maroja. All of a sudden baba vangu vakabva vazodzinga maroja ose, vakabva vazoti ivo vainge vachida kutanga egarage. Saka even though he was not a mechanic, but vakabva vazotanga garage ne panel beating shop, then he was not even making money, but paigara pakaungoungana vakomana vaya vekuti vanenge vachiri kuda kudzidzira mechanics, because vainge vaine imwe friend yavo uyo ainge achiitawo zvemechanics. Saka vakabva vamuudza kuti vainge vachida kumupa space iyoyo kumba kwavo ikoko kuti ange achizoita zvekugadzira motikari uye zvekare nekupanelbita motikari. Saka paingogara pakazara boys kudai. Saka ameno kuti zvimwe kuda ndo kwacho kwavainge vachiwana maspams acho here, or what was really happening we don't even know. So after that baba vangu vakabva vazorwara. Mushure mekunge baba varwara ndokubva vazoshayika paya. Then baba vangu vakati vashaika, when we went to see my father you could not even look at him twice, because baba vakati vashaika. Amai vangu vakabva vati tenge tisingafaniri kuti tinge tichiudza vehukama for 2 days. Pose ipapo amai vangu vainge vakamirira ng'anga yavo yekuzambia kuti inge ichizouya. Saka ng'anga iya payakazouya, this was after 2 days, apa hama dzababa dzainge dzichingoziva kuti baba vangu vainge vachiri mupenyu. Saka pose ipapo hama dzababa dzainge dzichingoziva kuti baba vainge vachiri vapenyu. They did not even know kutoti baba vainge vatoshayika kare. Zvino ng'anga iyaya yakazoti yauya, wainge huri usiku, ndobva tazoenda navo guko vaya tikatoenda navo kumochwari. Uye pavakatouya guko vaya waisatombofungitsira kuti iyi ing'anga, because vainge vakatorova smart ravo. Ndobva tazoenda kumochwari where my father's body was. Takati tasvika kuya ndo patakabva tazoita body viewing. Hey mukomanashi, you could not look at my father's body twice because of the way that his face was so swollen. Baba vangu vainge vachiita sekunge munhu who had just came out of a violent boxing match, because vainge vakazvimba face yavo iyi. Then ndokubva tazonzi neng'anga iyaya, uyai vasikana, uyai munge muchiona baba venyu. Ndokubva taswedera paya. Ini ndakangotarisa only once, then I looked away because it was very painful. After that ndipo apo twin sister yangu payakazoti baba vachiri vapenyuka ava. Ndokubva atanga kuchema, because iye twin sister yangu ane zvevindi. She really came close to where my father's body was. Saka iye akabva ati baba vachiri vapenyu. Then ndokubva ndati ko why what baba vachiri vapenyu? Zvinoita here kuti munhu anga achiita 2 days ari mumochwari then over anzi achiri mupenyu. Saka ng'anga iyaya naamai ndopa vakabva vatanga kuseka zvavo vachirovana maoko. Ng'anga iyaya ndopa yakabva yazotiudza kuti the reason as to why my father's heart was still beating, it was because ivo baba vangu vainge vakagadzirirwa mushonga. Saka mushonga iwoyo wavanonzi vakagadzirirwa, hanzi pakatorwa moyo wekamba then ukabva wazosanganiswa nemimwe mishonga, then baba vakabva vazopiwa mushonga uya. Saka hanzi nekuda kwekuti iyo kamba inorarama kwemakore akawanda, it means kuti even
in death, baba vangu moyo wavo waizongoramba uchingorova like we had at that time. So vakabva vazotiudza kuti ivo baba vangu, even though we could feel his heart beating against his chest, but it did not mean kuti baba vangu vainge vachiri vapenyu. He was already dead. Baba vangu vakasvika pakuvigwa, his heart was still beating against his chest. So after that baba vangu vakati vavigwa, then ndokubva tazouya kunoku kuuk. Takati tauya kunoku kuuk, amai vangu vakangoramba vachingoita miko dziya because nyangwe patakauya kunoku hari iya yatakauya nayo, ende amai vedu vakabva vatiudza kuti no matter what kunosvika murufu hari iyi hatifaniri kuti tinge tichizoirasa because hanzi hari iyi ndiyo inotichengetedza. Saka hari iyi takabva taudzwa zvekare naamai, vakabva vati vasikana, I am going to leave it to you. Iwewe hauna kuroorwa, iwewe wakaroorwa, so it is all up to you kuti urume hwevarume muchawana kupi, uye zvekare it is all up to you. Saka ndakabva ndazoudzwa kuti wangu murume sezvo iye akandibvisira, hazviite kuti ndinge ndichizotora urume hwake ndichizouyisa muhari imomo. But tikabva taudzwa kuti hari iyi you have to make sure kuti 1 week haridariki tisina kuisa mbeu yemunhurume muhari imomo, otherwise we won't be protected. Because ivo amai vakabva vati it is like tine hedge, a hedge that is surrounding me and my twin sister from that spirit, from that spiritual husband. So me and my sister, we understand the mission, and tinotoziva kutoti zvose izvo zvakaitwa nevabereki vedu, it was not because vainge vari vanhu vainge vaine kutsinya. Already mumhuri mainge matogara muine hubatwa hwainge hwagara hurimo, so they did whatever that they did so that they can protect us. Saka inini I am married, my sister iye zvake akasarudza kuti she does not want to get married, ane vana vake vaviri. So zvatinoita mukoma ndezvekudai, inini ndinokwanisa kuenda out just clubbing, either ndiri ndega nemafriends angu kana kuti nesister yangu. Saka when I go out clubbing, then ndinobva ndazoenda nemunhu wangu uyo wandinenge ndapika up from the club, ndobva ndazoenda naye kumba kwesister yangu. Ndinozoti kana ndasvika kuye paya pandinenge ndichirara naye, naiyo hari iyaya inenge iri pasi pebed twin sister yangu, then hurume hwoya hwaanenge achifungidzira kuti ari kudira mandiri, hurume ihwohwo anenge achitodira muhari imomo. And most of the dreams that I have after ndarara nemunhurume, murume iye anenge achitofungidzira kutoti ari kutorara neni, but sikarudzi yake ndinotoona kutoti anenge akatoindonyekedzera muhari muya achitoita bonde nehari, then paanongorasa mbeu yaya inotongosaramo muhari. Saka iyo sister yangu, she is always having boyfriends. Iniwo kuti ndinge ndichigara nayo hari iyi, sezvo ndiri munhu akaroorwa, hazviite kuti ndinge ndichigara nayo hari iyoyi. When it comes to my sister, I can say kuti my sister, she is a heart of a lioness, but dzimwe nguva I feel really guilty. I wish to have a relationship nehama dzababa vangu, but takaudzwa kuti we should never do that. And ndinoziva kuti wherever they are, nekuda kwemweya uyowo anenge asina un'anga yake inenge ichimubatsira, mweya uyu wengozi, takaudzwa naamai kuti iwo unozokonzeresa kuti munhu uya ange achizotambudzika, suffering in abject poverty, nekuda kwekuti hanzi mweya uyu wengozi unoti kana ukauya kwatiri ukaona kuti unenge usingakwanisi kurara nesu nekuti tinenge takachengetedzwa, tine a hedge that is protecting us, then unobva wazoenda kune dzimwe hama dzababa, then it will attack hama dzababa financially. Saka isusu tinofanira kuti tingoramba tichingozvichengetedza chete. This is the sacrifice that our parents had to make. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, ya zviri mumadzinza zvakangoma komana. Ya kungohwandirana nekuhwandirana. Hanzi kana mumusha mukagara maita ngozi, zivai kuti umwe neumwe anenge ava kutofamba achiita zvinoitawo kuti vana vake vange vachizova vakachengetedzeka. Is it true or is it not true? Uye zvekare nyaya iyo yekuti hanzi kana mumusha matongopinda ngozi, zvinotoreva kutoti vanhu vanenge vava kutofamba vachitotsvaka zvikwambo zvinoita kuti vange vachikwanisa kuzvichengetedza, uye zvekare nekuchengetedza
vana vavo. Strange things indeed they do happen in this world. Gedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaavika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoita basawo rekutengesa muviri wangu. Ndakatanga kutengesa muviri wangu apo patainge tichangopedza kunyora form 4. Padheni handiri kukunyeperai, zvinhu zvainge zvakaoma, saka ndakabva ndatanga kuitawo zvekungotengesawo mafreezits, maputi, airtime parank. Then umwe mukadzi akabva ati kwandiri, iwe, with the way that you are beautiful, sure unorevesa here kuti wafunga kuti unge uchingotambisa zibhodhi rose iri uchingoswera uri parank. The next thing that is going to happen, uchamitiswa nazvo zvikomana izvi zvemakombi ende uchaona kuti hapana kana zvazvinokwanisa kumbokupa. Wadii hako wangoita zvekungongwavha. Saka iye paakanditi wadii hako wangoita zvekungongwavha, handina kana kutombonzwisisa kuti what did she try to tell me. So nekufamba kwenguva mukadzi uyu ainge ongondi-invita kumba kwake. So akazoti one day paakandi-invita kumba kwake, ndobva ndatoona kutoti ainge aine mari yainge yakawanda. Mari iyi it was close to $1,000. Ndikabva ndati, ko mari iyi, where did you get it? Ndopa akabva azondiudza kuti iye basa rake nderekuti anotengesa muviri wake, but anoita zvekutengesa muviri wake in secret, because kana kuchechi ainge achitoenda kuchechi. So akabva azoti ainge achikwanisa kundiwanira mbinga. Ndobva ndazoti it is okay. Ndobva atanga kunditsvakira mbinga paya, ndichitoenda kumba kwake obva atondipa bhesi. Ndobva ndatorara nembinga dzedze ndichitopiwa mari. Apa kuchechi taitoramba tichitoenda kuchechi, apa ainge achitoita zvekuti aitoparidzawo kupraise and worship mukadzi uyu. Then ndopa takabva tazotanga manje kunyatso kuchitengesa in reality, but we had moved out of Harare. Tainge tava kugara kuGweru at that time. So from there on ndopa takabva tazouya kuno kuSouth Africa, but this woman, she has since passed away. Ndokubva azongotisiyawo muindustry. Ndakabva ndazoenda kuna gogo vaya, ndikabva ndazoti ndainge ndichida kuti ivo vange vachindibatsira. Taura navo ndikabva ndati, gogo, ndikuda kuti munge muchindipawo mushonga, because what I was having problems with was ndaiti kana ndikatobata mbinga yangu bhobho, but mbinga iyoyo yaingoti kana ikangondibhuka for one night obva watoona kutoti munhu ava kutorakidza kutoti asina kana basa newe. Saka vakabva vazonditi, ndinoda kuti iwewe kana wabata client yako, mari iyo yekutanga yaanokupa, mari iyoyo unofanira kuti unge uchingozongobvisa shoma. Then kana wabvisa shoma pamari iyoyo unobva wazoisanganisa nemari iyi yandakupa. Wazvinzwa here? Ndokubva ndazoti zvakanaka igogo. Saka ndainge ndava kuti nazvino ndozvandinoita. Ndine imwe handbag yangu, I think kutoti handbag iyoyo yatova nemari yava kutosvika almost kuma 8-9,000. Ndinoti kana ndikasangana nemurume uyo anenge andikecha, wandinenge ndichiona kuti murume uyo ane mari, ndinobva ndangotora mari 100 kana kuti 50 rand, ndobva ndazongoiisa muhandbag muya umo mune mari iyo yandakapiwa nagogo vaya. Mari yacho iyoyo yakasungwa nemucheka mutsvuku. Saka izvi zvinobva zvazokonzeresa kuti murume iyeye angoramba achingonzwa kundida. Murume kana akangondikecha chete ndikatongoona kuti murume uyu ane mari dzake, ndo zvandinobva ndazoita izvozvo. Ndiyo confession yangu iyi mukomanashi yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi munhu kana akangogara auya kwandiri akangondikecha ndikangoona kuti munhu uyu ane mari, ndine mari yandakapiwa nevamwe gogo, saka ndinobva ndangotora mari shoma pamari yaanenge andipa, ndobva ndatoizanganisa nemari iyaya. Zvangu zvinenge zvatoita bo, munhu iyeye anongoramba achingodzoka kwandiri. Strange things do happen in this world.